Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Takazovata takure. Ah, takavata takure. Kuya ndokwamaibviswa musoro kwamakavata mari kuya. Mazuva. Mazuva. Vana ava kushinga kutevera munhu anogara akazviviga mudundu. Eh. Makazoona here zvaari murume uyu? Ah, takazozviona nechangamire. Ndiani? Ah, changamire. Emeka. Emeka. Maida kubva musoro kwamamaita. Munhu ari munhu anenge kunge asina basa. Ngezvinhu zvese zvakanaka achitungamidza zinemhuri yanga akagara akazozvionera imi. Atotyisa munhu uya. Ah, takazozvionera sekuru tikati eh. Ai, ndiko kuti muzive. Nhai mene wegeni kuti uchutunga kuwa ndina. Nezuro. Tiripo hedu. Mutupo ndiyani? Moyo ndizvo. Eya, muri moyo ndizvo imi. Maamurume zve. Moyo. Ama moyo. Ama moyo. Kwete kwete. Kana kuti ndinoera moyo. Eh, achinjanja. Kunobviwa kwakadii achinjanja? Ah, tongodaro. Tongodaro. Hatina zvakanaka. Makambotsikawo here mukati menzvimbo dzematare? Ah, ndakambofamba zvangu asi zvino ndandenge ndamira. Chimirai mhinduro dzepano ihongo kana kuti kwete. Ah, kwete. Zvamunoziva hongu, zvamusingazive Kwete. kwete. Ndinotenda. Ndinoona vazukuru vamwe vanozouya pano vanoziva izvi vanobva vati vakaudzwa kunzi mhinduro yepano ihongu kuti haatozviziva. Ndozvinotaura sekuru mhinduro dzepano hongu kana kwete. Haiwa muzukuru, sununguka zvako. Tinokugashira nemufaro. Kuita matambudziko sande kuti waanherera. Hama unadzo. Mukufamba kwako wakambotaurirwa here kuti une chikaranga chigere pauri? Chikaranga chako ndiri kuringidza uine chikaranga asi chikaranga chako hauna kuchipendera kana kuchigadzirisa. Hongu wakamboedza nepaunogona kuda kuzvimisikidza asi unogumira panzira. Wagumira panzira unoita chinepfu chekuti paunenge waenda kuzonobatsirwa unoparamwa nekuburikidza kwenzira dzaunenge wakusangana nadzo pamatare iwayo. Ubva waramwa. Kwako ubva waenda kumba kunogara. Asi chikaranga chako chinoda kuti chimisikidzwe remanake. Pada chinokugadzirira nzira yakanaka remangwana hapana anoziva remangwana. Muri kupanzwa muchembere? Musanete kuchitekairira. Nzira nenzira vanhu vakasiyana mukurarama. Nhamo dzako dzaunosangana nadzo mukati mekurarama kwako. Makare kare mukati medzinza rekwako maitwa chivanhu. Asi ranhasi chivanhu ichocho hachichaitwe mukati memusha wako nekuti dzinza rako raane mupatso. Mumwe nemumwe akumira nemhuri yekwake mukati memusha wekwako. Vamwe vakupota vachisaidzirana mhepo kuti aiwa iyi ngaibude mumba mangu iende mumba mangana. Asi chisiri icho chikonzero chinenge chirimo mukati memusha. Vana sorojena vemukati memusha wako vamwe vakapera kuparara. Vamwe vachiri vapenyu. Muri kupanzwa? Ndarisai mama moyo. Vakunzwa hongu yacho nekwete yacho. Hongu. Ehe, ndizvozvo. Hongu yacho haana kuya sadza. Mubikire mukonde wesadza mumba umu. Kana bota. Ususu. Ndava nekuti nhasi uno kutarisa kwandiri kuita. Hongu vamwe vakuru mukati memusha wako vakapera kuparara. Ndimo kusara vamwe vakasara mukati mei memusha. Uri kupanzwa? Asi vakasara mukati memusha handambokuudza ndikati chausingazivi kwete. Chaunoziva hongu. Nhasi uno mwanangu mune dambudziko rakaparwa nevakuru venyu mukati memusha rekuti vanasikana havagoni kubata chakanaka mukati memanjeba uyezve vanasikana havagoni kuvaka dzimba dzekuti vanochimbira varimo. Apinda wese mukati memumba anofanira kubuda varimo vacho vanenge vaine misodzi pakati pematama ipapo. Ihongu kana kwete? Munemba? Handizozivi hongu. Muri mumba? Ah, ndinemba asi handisi mumba. Saka ndiri kuti imba. Varimo vacho vane misodzi pai? Pamatama. Abva adaira tandisi. Saka ihongu kana kwete. Wobuda kuti Handimuseke. buda kunzwa dzevamwe. Hanzi handizoziva. Iko yenyu. Enzaniso otangira pa. Ndachimubvunza unemba here? Ya, ndiri masandi. Ndimo. Asi hanzi varimo vacho vane misodzi mumatama. Saka hamusirimi. Aiwa, tisu nevamwe. Ndimi vevamwe vacho. Ai, hongu, Muri kuzvinzwa muchemberi. hongu, Nyangwe mukavimbiswa nemunhu china agone kukuzadzisirai. hongu, Uyezve mune jambwa rekupomerwa mhosva dzamunenge musina kupara. hongu, Kana munzvimbo yamunogara munhu anongotanga kutaura zvaanoda hongu, pamusoro penyu. hongu, Nyangwe mukapa munhu shereni kudai kuti iwe ndidzosere shereni yangu hakupe. hongu. Chako badzi munongogara muchingotaudzana kudai. Imba yacho yauri kunditaurira kuti kwai imba yakatotsemuka ine mutswi kare kare. Hongu, Zvangova nemunhu asimo mukati memba yacho. Haumo. hongu, Ndiri kuona zvangu kuti uri kuti urimo asi haumo. Asi midzi yamiviri zvichireva kuti mava vakadzi vaviri. Manzara ndiri kureva. hongu. Muri vakadzi vaviri. Hongu. Mune barika. Ndozvandiri kutaura pano. Kana ndichimbodoka kanga andipindiro ndinobodoka. Ndozvandinoita. Aiwa, mbodoka ise changamire ndozvatamirira izvozvo tizive tivhure meso Kana ndichiti takaputirwa. mbodoka ndiri kureva kuti kana ndiri kunyepa ngaite se. Ngata. Nganditaurire kuti ndiri kumunyepera. Ndandigare naye ke. Wangovawo munhu waakuraramawo zvake padzimbahwe. Hongu, hongu changamire. Kungoraramawo zvako asi upenyu hwako hwakaoma. Aya, hongu, Wakasungwa makumbo nemaoko. hongu, Nzira dzako dzaunoda kufamba dzine rukato. hongu, Uite chino charamba, uite chino charamba. hongu, Hakuna chinofamba. hongu. Wawana chakanaka kuti ndakuda kumboti ndimufambidza ichi. Nguva iyoyo wakuda kunosvika pane chakanaka chinobva chadamburwa go. Hongu, Hausisina kwekuenda. hongu, Waakuchitarira ndienda shure here, ndienda mberi here. hongu, Masango pari zvino matema muzukuru. hongu, Pari zvino hazvina kumira zvakaita sei? hongu, Zvakanaka kuti utarire kuti nhasi ndotora chipi chekuisa kumuromo. hongu, Idambudziko. hongu. Nhasi ndopa chinyi kumhuri vaone kukanyura ichinyi Dambudziko. Hongu, idambudziko. hongu, Uti wotsvagawo mushando wekuti ushande, ukatsvaga mushando vanhu havakuripiri. Nguva yawo utsvage mushando unogona kutadza kuuwana. hongu. Asi uri munhu akasvika mwana. Usambozvishora. Matambudziko badzi anowanikwa mukati memusha. Musha nemusha une zvawo chero kwedu kuno zviriko. Zvakuinda nemakundiro azvo kuti unozvikunda sei. Wazvinzwa here amamoyo? Munonzwa kunge munhu uri kusangana nemunhurume. Hongu, Masikati, manheru, pese pawaenzerera. hongu, Wobva wanzwa kunge munhu ari kufamba kumusana kwako. hongu, Pese pawaenzerera kana pauri kufambira, hauchazivi kwekuenda nekwauri kubva hongu, kuti ndipi. hongu, Wasakadzwa mwanangu. hongu. Ya, vakakumirira mberi kudai. Zvekuti kuti usuduruke kudai, vanenge vainiwe kudai. Hongu, Asi ndinoziva kuti vakuru vanotaura chisingaperi chinoita sei? Chinoshura. Chinoshura. Hakuna chisingaperi mwanangu. Chinhu nechinhu chine nguva yacho yekuita sei? Pera. Vakuru vanotaura kuti kukwira gomo usengerera. Paunozowana ane kutumbura unenge wapfidza. Waenda kwangana, wapinda pangana, wapinda pangana, wapinda pangana. Kwira gomo usengerera. Uchapona. Wazvinzwa? Usazviti haa handichabatsiriki. Kwete. Uchapona, ndichakupangidza ini. Hombarume uchiri kuida? Ei. Murume muchiri kumudai? Maguta. Ndaguta. Chinyi mbuya maguta nei? Vamwe vari kutsvaka dzimba imwe kurapa. Maguta nei? Kana kuti munabuda iyo uchipinda mune imwe. Kwete. Oh. Chinyi. Nyatsotisananguriyai. Ndimi munonyatsoziva marwadzo emba yenyu ndimi murimo. Izvi chedu kuganhira badzi. Gara uchishungurudzika zuva nezuva. Kupa munhu rudo rwako rwese iye achikuona setsvina yasiya kuchimbuzi. Anenge achidii izvi? Akungoda zvekuchengeta vana vangu. Anenge achiita sei? Ah, kusemwa sekuru. Kambidzidzo. Kushorwa, kusemwa kubvira pandiri mutumbi wangu. Kundisema, kundiona sendisiri munhu. Kusema kudiko imi? Kusema kwakawanda zvemi nyatsotipatsanurei tizwe. Ini pamutumbi wangu sekuru kundisema chaiko. Kundiona sendisiri Ah, mukadzi. mhasa nemi. Ah, ndakapedzisira mhasa nemurume wangu kare kare ndane makore matanhatu. Matanhatu. Muchigara mese. Muimba imweyo. Oh, Chikonzero hanzii? handizivi saka ndauya kwamuri. Makambogarawo mese pasi. Ah, mazvake mazvake. Ini ndinobudawo ndakadai, ivo vamwe vanendiwo vakadai. Hapana kubatana musoro pamwe chete sekuru. Hapana kana kubatana musoro pamwe chete nevana kuti kana dai mwana aita dambudziko baba naamai varumba tionerane. Hapana. Saka ndiri munhu akangogara zvake. Toziva kuti mumba pane zvimwe zvinhu zvekuti vanhu zvikanetsa vanhu munombogona kugarisana pasi mubvunzana kuti hi nhai baba wemwana izvi zviri kufamba zvakadii kana mai wemwana izvi zviri kufamba zvakadii zvakamboitikawo zvinhu zvakadaro. Kwete hazvina changamire anototi kana waneta nezvepano uchasimuka uchienda. Saka imagara makore matanhatu ndizvo mati makore manga Ndakatanga kunetsana mugore ra2019 kusvika nhasi gore ra2023 chibva ndamboramwa ndakabatwa nemweya wekuramwa vandambobva padumba pangu kwemwedzi miiri vana vakanditeera vakati mai tiri kushungurudzika dzokai pamba ndikadzoka pamba ndadzoka pamba vangosvikonditi uchagarawo semwana musikana webasa wepano ini ndakawana zviri nani ndine wangu wandinoda kuti ndiunzemo pandigare saka ndakanga ndaenda nekudare kudare richibva ranonditi ndigare pamba nevana iye kana asingadi nezvangu asumuke zvake abve ipapo anovaka rimwe dumba rake saka iye akati haasumuke kubva pamba pake tingori pamwe chete ini ndinovata nevana vangu vasikana mune nhanga yavo iye anovata munda Iye anovata make. Anovaka eh. Muchiri kurangarira ndichikuudzai kuti mava vaviri. Hongu, hongu. Ah, mbuya. Saka indati ndambodzokodza pakubvunza paya kuti murume muchiri kumuda here? Zvamuri kuitirwa tiri kuzviona. Ende tese tiri kuzvinzwa. Hakuna vanozvifarira. Kubvunzwa hangu kuti murume muchiri kumuda here? Ah, kwete changamire nekuti ini ari kundipomera kuti panguva yese yagara asingavake bonde neni ari kunditi ndiri pfambi kana ndichiita zvemaponde kunze asina handina chandakambobata kana kuita zvekutoti kana panzvimbo pandinogara upenyu hwangu ndakasungikana handikwanisi kusununguka ndiri pamba ndinopomerwa mhaka dzekunzi ndinoti munhu wese auya pamba pangu ndinomunokora tsoka ndinopomerwa mhaka dzekuti usiku hwega hwega nditorara ndakatatswa nechidhivhidhi ndiri mumba ndichionekwa kunzi ndiri kuita sei hanzi ndinoroya ndakarara ndiri mumagumbezi pandinongoshama muromo hanzi akutotanga kuroya ndakarara mumagumbezi saka chimiro changu chakadzikira kana nevana vangu vakutongondoona sechinhu chisina basa nekuti kana mwana chaiye wandinonoti uyu mwana ndakamubvisa dziwa kana ndichifamba ndichinongedzwa nzi varoyi vanoroya vari mumagumbezi vanodanana nevarume vari mumagumbezi murume ndakamutaurira anoti haanei nazvo saka dai ava nerudo neni aiti mai ngatibatanei tione kuti zvii zviri kuitika pamusha asi anoti handinei nazvo zvionere ava vanhu ava vanondidai kunze. Vanotaura kuti ukada kungotaura chete tobva tapisa muromo, tinokukuvadza kana kuti tinokuuraya. Saka ndinoramba ndiri nhapwa kusvika rinhi ndiri pamba pavo. Pamusoro vanhu vekunze ava muri kuti vekunze vanhu vemunzvimbo dzamunogara kana kuti Hongu, vanotaura izvozvo hongu, kuti tokupisai muromo? Hongu. Ah. Vakadzi vakuru nevarume vakuru. Tinokupisai muromo? Hongu. Kuti waita sei muromo iwe? Haufaniri kutaura, siya tiite zvatinoita isu. Handifaniri. Zvinenge zvimbori zveiko zvavanoita nemusha wevamwe? Nyangwe ndikaenda changamire kunogeza, vanotoziva kuti nhasi ndiri kugeza nesipo yerudzii, ndiri kugeza nei. Mhaka yacho iri kwati Chirudziiko? Handizivi. Kupinda here mumba? Kwete. Pinda mamuri kugeza? Vanenge vane zvidhivhidhi zvavo vari panze. Chii vanonzi chiiko chini? Vanenge vane zvidhivhidhi zvavo vari panze zvakaita mukoma vachiona zviri kuidini. Ndikamuka zvonzi izvi, kana uri usiku ndakarara zvonzi izvi arara, izvi amuka apinduka atarisa uku, izvi akurasa mvura. Munozviziva sei imi izvi? Vanenge vachitaura sekuru. Zvamunonzwa imi? Hongu, vanenge vari muberere remo. Zvamunonzwa imi? Ndinozvinzwa kana uri uroyi hwavanoti ndinzwe, nditoti ndinzwe. Zvimwe zvinotoitika masikati. Muchinzwa munzeve Hongu. kuti vari kuti zvakati? Hongu. Vari kuti zvakati? Hongu. Vari kuti zvakati? Hongu, kana kuri kwekushandiswa kwacho sekuru, saka Ye, touya. mirai. Ndiri kubvunza zvangu. Vanenge vachiti zvakati, Hongu. muchizvinzwa munzeve? Hongu. Chino chino muchizvinzwa munzeve kuti vari muberere memo? Eh. Maziso enyu mukatarisa hamuvaoni? Ah, ndinoona vanenge paine garamoto inenge iri panze, ndomavanenge vari. Garamoto chi? Motokari. Chikurukuru Eh, chacho chacho? Hongu. Muchitochiona? Hongu, vari Masikati mukati. machena? Vanenge vari mukati vakagara imomo. Ah, muchivaona vachitoti vari Vanoti zvidhivhidhi zvavanoisa muzviguruguru zviya ndozvavanenge vachishandisa. Handizoziva kuti vanozvishandisa sei kuti Chivhitivhiti vakwanise. chinenge ichi here ichi? Ah, izvi zvidiki izvi, zvivhidhivhidhi zviriko mazuva ano zvidiki izvi sekuru changamire, ndozvavanoshandisa izvozvo kutoziva kuti Mwanangu. kudai. Unoziva here chinoita kuti ubatane nevanhu ava, uzivane nevanhu ava? Kwete. Unganditaurire kuti kana ani ari mumuna angakwanise kunge achiziva kuti mumuberere umu vanhu vaya vatouya vari kunditi apinduka atarisa, vari kunditi apinduka atarisa, vari kunditi adaiwo, chero ruredzo rwandiri kugezesa vari kuriziva? Ichokwadi. Vakabatana navo Vanhu kare ava kare. vanogara nzvimbo yandogara. Vakabatana navo kare kare kare. Iwe uri kuramba kuita basa ravanoda zve. Wakabatana navo kare kare, hakuna muzukuru, kare kare ndo wakabatana navo. Chinoita kuti iwe uzovanzwa munzeve dzako nekuvaona kumeso kwako zvekuti mumwe munhu haakwanisi kuzviona uri woga woga, vanhu vakaita sei va? Tingati varoyi here iva? Vasi varoyi ka, vana nhingiriki nevanoita basa rekudeura vamwe ngazi apa. Munovati maive Masatanist changamire. Ndiwo vane hunhu hwakadaro. So aa, zvimwe kubva nhasi imi hamutauri navo bai, hamutauri navo futi. Ah, nditaure navo. Ee, hamuchavaoni futi. Ndotenda, ndotenda. Munoramba muchinetsana nevanhu kudaro so, muchitegwa nevanhu vakadaro so, imi moita zvekutotemerwa nenyora nenyora. Hongu, hongu. Nyora dzavakakutema idzodzo ndo dzinoita kuti munge muchiziva zvese zvekutaurika kunze uku, kuti vauya pane chakati, vauya ndiri kugeza vadai. Hai hai hai, mbuya, nhasi hamuchatauri navo futi, zvipere nhasi, paradzana iya. Ndishora, sandidzikisira mwoyo wangu. Haiwa zvenhaya mbuya, imi muri kushandiswa zve. Hongu. Muri kushandiswa. Hongu. Basa ramuri kushandiswa harina kuita zvakanaka, rinokuvengesai kana nemunhu wese. Hongu, hongu, hongu. Uye zvotingakurukura zvedu tichiti Haiwa, mhepo dzakaipa dzemumusha, ehe dzirimo mhepo dzakaipa dzemumusha, asi imi makanobatanidzwa nevanhu vasina kunaka. Hongu changamire, hongu. Hongu ipapa ndiri murwere. Makanobatanidzwa nevanhu vasina kunaka imi. Vanhu ivava vanoita zvavanoda nemi. Hongu. Ndava nekuti vakazviona kuti apa ndo pakanaka pekutambira apa tichiita zvatinoda. Hongu. Ende munoda kunzi muitewo zvavanoita izvizvi. Hmm? Nhambwe. Hope dzamunorangarira imi kana kwamunorangarira handiti zvese munozviona. Hongu. Zvese munozviona ke. Hongu. Zvino muchizviona nzwendo dzamunenge muchifamba munenge muchiendei? Tizozivawo kuti Usiku munenge muchiindepi? Hope dzenyu dzamunorota muchembere, munorota muchiendepi? Pamunenge muchirota paya, munenge muchienda kunzvimbo dzipi? Hope zhinji dzandinorota ndinowanzorota ndiri kumadziva. Ndinowanzorota kana ndichirwisana nemunhurume. Ndidzo hope zhinji dzandinonyanyorota. Muriko kumadziva ikoko? Aa kwete, ndiri mumba ndichiita kunge ndiri panhanga pangu kana kuti ndiri kwandinogara ikoko. Ndopandinowanzorota ndichirwisana nemunhurume. Saka imi mega hamuna kuzvifunga here imi mega nemusoro wenyu uyu? Musoro wenyu chete musina kuuya kuno kutarira kuti imi muri kugeza. Maziva kuti vanhu vangu vauya vauya vari kuziva kuti ndiri kugeza nei. Haanda apinduka atarisa uko. Haapinduka adai. Oh, hamuzinyatsozvitarisawo mega kuti vanhu ava vanhu vakatondipedza kare ndosaka imi muchivaziva. Hongu sekuru. Kana neshumba yochigeza ubva wazikanwa ruridzo rwaugeza narwo. Ukadzi wamuka wakuita Chiprofiti chavo kana kuti mweya wavo. Wapinduka ukatarisa ukaonzi watarisa. Vakati nyangwe ndichibika tonzi ezvino akurayira munyu handizivi kuti chii iye zvino vari kutoziva kuti ndiri pano ndandiri munhu mudare ndichisvika Mati. vari kutoziva kuti ndiri mudare Varuziva sei? ndozvavanoita handizivi nyangwe ndikamboti Ipapa muri kutozvinzwa. Ah, handina chandinonzwa asi ndichisvika vanotaura kuti adzoka auya nei auya nechakati nechakati anga ari kwakati. He? Saka muti ndikatokupai mishonga iyi muchatosvikonzii? Munondipa changamire. Ehe, asi mubvunzo uri kuti ndikakupai mishonga mutosvika tonzi apiwa mushonga Hongu. wechakati nechakati. Hongu handizivi kuti girazi Vachitaura rakaenda. muchinzwa. Hongu. Zvinhu izvi vanotaura ndichitonzwa nekuti imba yangu ini dumba rangu riri padhuze nepamba panonzi pashabini. Mamuziva muri kuuya gore. Saka Kubaiwa kubaiwa kwavo. vangani vana? Vana vakawanda zvinotaurirwa mu Ndivo. Vanhu kusvuta umwe upa. Bhawa. Unonzi toti shabini Eh, doro remudzimba ishabini Eh, handiti. eh, Pamba pangu ini eh. tongoti ndo pano pamba pangu pachidziro chamuchembere apo ndoimwe imba ndo panenge paine shabini munoungana vanhu vakasiyana siyana vanobva kwakasiyana siyana. Eh, Saka ndo mavanenge vakaungana Eh. vachidini vachitaura. vachitaura ndo munouya vanhu vakasiyana siyana zvakare Eh. vanouya vachinodini vachinotaura. Saka imimi manzwa vachitaura sekutaura kwavaita musati manditsvaga inini kuti masangana nedambudziko iri handiti Hongu. makambonotsvagawo here kumwe kune vana nditoti vezvemweya kuti kunzvimbo yamugere kuti vanhu ava vanoziva sei upenyu hwandinorarama? Handina kuzvitsvaga izvo kuti vanoziva sei upenyu hwandinorarama asi ndainotsvaga urwere nekuti ndinogara ndichingorwara. Anzwa mamoyo zviri kuitika izvi chishamiso muri kuona kana shumba Chikuru. vari kushamisika nezvazvo zvamuri kuvataurira inini. Hongu. Saka inini ndikushamisika kuona zvokuti maona kuti ndo upenyu hwamuri kurarama variziva kuti ari kurayira munyu ari kurayira munyu mumuriwo ndimataura nezvo mobva mangogara so kuita zvenyu maoko. Handina simba. Ndinokutsanirwa. Kwandakamboenda Hanzi ndikutsanirwa. Bvunza. kumaporipori vakanditi inini Eh. mutumbi wangu inini ndo Eh. uri kushandiswa nevanhu ava kuita zvavari kuita semataurirwa ndataurwa nasekuru kunzi ndine nyora dzavakadini dzavakanditemera Saka ndo girazi simba ravo. saka simba rekuzonditsvaga rakabva Simba rekukutsvagai rakabva pakuti handina kugara zvakanaka. Handina magariro andakaita pamba pangu ndinoita semunhu uya. Ehe, ndati good simba iroro ndoda kuti mungadai makashandisa kunyange musati manditsvaga inini mumbozvitsvagawo padhuze dhuze. Handiti dzimwe dzenguva inogona kunge iri mari inogona kukunetsai kuti muende kune vanokubatsirai. Handiti mubva mati arega nditsvage chi mukoma Robert, monditsvaga ndokukumbirirai kuna nani kuna na eh, Changamire Shumba. Ndine muzukuru wenyu haana mari yekupinda apinde mumatare asi atambura, mugamuchirewo, vokugamuchirai. Kune vapostori kunzvimbo yamugere asingabhadharisi. Ndovandiri kuti neupenyu hwenyu hwechiraramo ichicho kuona kuti ah vanhu ava ndozvavanoita. Moenda munobvunzawo kuti vanhu ava neni tinobatana papi kuti vazoziva zviri kuitika mukati meupenyu hwangu. Hongu. Hongu, ndakambozvibvunza kudaro. Ndazvibvunza kudaro, ndakanga ndiine shungu dzekuda kuenda kunomhanga nyaya iyi kudare remapurisa. Ai, ai. Zvatiri kuti Mbuya, Ndaida kuti- zviri kunzi handiti muri kuona vanhu vamwe kwava kuchiti kurayira muriwo eh, pamunopinduka nepamunoita sei Eh. ndo pari kunzi imimi musati mauya kuno makambonotsvagawo here mumapostori kuti muzive kuti chii chaita kuti vanhu havazive upenyu hwangu nhasi uyezve chiri kuitika pandiri chii? Ndanzwisisa. Ndakambozvitsvaga, ndazvitsvaga kudaro ndakabvunzwa mubvunzo wandakanzi achindipa semuenzaniso. Ukaona munhu ari kunze achiziva zviri mumba mako, imi kana kuti murume wenyu kana kuti arimo mumba imomo ndiye abuda nazvo. Ndomuromo wandakapindurwa. Ndobva ndanzi mukaramba muchisimudza muromo wenyu kuda kunetsana nevanhu ava, vanhu ava vachakuwisirai pasi. Ah, munotaura zvepanyama. Imi maida kunetsana nani ko imi vamunoziva imi? Ndaida kuti ndibvunze kune vanhu vanenge vachitaura ava kuti zvamunoita nezvamunondiita. Maida kunovabvunza mbune mbune masikati machena Oh. mudzimba dzavo. Hongu, changamire. Ndaida kubvunza ndaive ndarwadziwa. Ndaida kubvunza nekuti vanhu vacho ndenge ndichivaona kuti uyu nauyu ndovari kuita mabasa aya. Havazi vanhu vekuti vanouya usiku asi vanhu Uye vandinotoziva kuti baba makambotadzawo nhingi here mai nhingi. kumbozvibvunzawo pachenyu kuti chii chiri kuita kuti vanhu ava ndivazive? Mhosva yangu yaita kuti ini ndivazive chichangamire ndeyekuti kuti ndiitirwe izvi ndiri kunzi ibva padumba raugere murume uyu ane mukadzi wake waanoda kuti agare naye mumba iwe ibva. Ini ndiri kuti handibve padumba rangu ndogara nevana vangu ivo vari kuti ibva murume uyu ane mukadzi wake waanoda kuti agare naye mukati medumba imomo. Vakakuudzai here pachena kudaro? Eh, vanotaura. Kana kuti vanotaura sei zvatanga tichimbotaura zviya zviya zvekunzwa mazwi zviya muchiidii? Tikuti nehama moyo nguva dziri kufamba. Vanoita zvekudii? Vanotaura. Sei? Sematauriro atiri kungoita sekuru. Ndo matauriro avanongoita. Makagarisana kudai vachitaura? Ah, ini handitigarisane navo. Vanenge vakagarisana ivo muzvikwata zvavo. Tumba twedu twatinogara tudumba twedu sekuru. Twakabatana batana. Zvekuti kana munhu ari umwe akaita guva, imi muri muno munotozvinzwa. Tumba twedu twakabatana batana, hatuna tumba twakaita nzvimbo zvekuti kana makatokosora mutoziva kuti nhasi marara muchikosora. Saka matauriro anoita vanhu ava ndeyekuti vanototaura zvekuti inini matauriro avo ndinoto dai vanotaura zvekuti ndinzwe ndirwadziwe inini. Asi inini ndinongozviisa kuna Mwari. Ndinongoti inini mumba mangu handibudi. Ndicharamba ndakagara pano pamba. Kana murume ati haachada nezvangu, kana ati iye haadi munhu ane anonzi ane chikaranga, achandisiya oenda kune vanonamata, inini ondisiya ndakagara nevana vangu. Saka eh, baba vaMoyo, ndoda kuti imi mega mupapatsanure apa changamire vasati vapinda. Zvamunonzwa vanhu vachitaura izvi, matauriro emakuhwa ekuda kusvotesa zvinhu zvavanenge kana kuti ngatiti vaudzwa nemurume wavo, kwete kuti zvinhu zvavanoona nezvimwe zvinhu zvavanoona. Inini naShumba uyu tinogona kutaura kuti baba vari apa tivasvotese vabve sekutaura kwamuri kuita. Asi muri kuzotaura kuti imimi vanozotaura kuti arara, ari kurota, ari kuita zvakati, pane zvavanoona nazvo. Izvi izvi kwakungofunga kwenyu here kana kuti ndizvo chaizvo chaizvo zvamunoti zviri kuitika kana kuti kutaura kweguhwa kwevanhu vari mubhawa riri pa vamakakwidza navo? Ndinotenda. Kutaura kwandiri kwazviri kuitika zvinhu hazvisi zvekuti ndezvekuti ndiri kuvenga vanhu vari mubhawa. Ai, vakakuvenga Sekurara imi. kwandinenge ndakaita mumba. Eh. Vanotaura neni ndakavata. Kuti nhasi waswera kupi wafamba sei wadii wozoonzwa wotaura kana ndiri hope dzandarota Oh. unotonzwa vachitoti ati ndarota ndichifamba kana ndichichera mvura patsime apa tsime racho riri kupi tiritsvage. Saka zvinhu zvinondinetsa kuti vanhu havaziva sei zvandanga ndichirota. Ayo, mandijekesera ini nangu panyama ayo. Mandijekesera. Iyo shumba. Aiwa. Riri muno. Ah, aiwa riri muno tiri kurinzwa matama enyu. Nhambwe. Imimi munofanira kupatsanurwa pane vanhu ava. Uyezve mapatsanurwa pfungwa dzenyu pachadzo dzisanyanya kuda kumisa nzeve kudai umu. Kuda kuteerera zvikwaangana nezvikwaangana nezvikwaangana. Imimi raramai upenyu hwenyu badzi. Musha nemusha une zvawo, musha nemusha une mitemo yayo. Raramai muri pamusha penyu badzi. Miromo yevanhu haiperi ende haigumi kutaura, ende hamuvamise kutaura kwanu. Nekuti hatingati toenda parutivi apa toti imi musati taura baini. Womboti ndemumwe chete woenda pane mumwe kusvika nyika yese inopera uchiti musanitaura pakana warwa nanhingi warwe. Aiwa aiwa. Raramai upenyu hwani hwenyu hwamakazvifira. Handiti mukutoti makapikira kuti ndiri kugara mumba pemurume uyu, chero asingachandidi ndogara papi? Handizvo zvemudzimba dzevanhu munozvidii? Ende uyezvo ndimi munozvireva. Mazvireva vanhu votanga kutaura zvozonzi ha mavara angu azara vhu. Munobva makangana kuti ndimi maenda nei nemavara enyu paivhu. Gamba nekuti dindingwe rinonaka richakweva rimwe rinenge raakuzokweva rinoti mavara adii? Chengetai zvemumba menyu mumba mani menyu kuitira vari kunze ava vazorekera kupindira nekutaura taura. Mazvinzwa? Zviri nani mutsvage sahwira mumwe chete vamunoti kana mukachemera munosvika mosvimha misodzi, ii akomana ndaremerwa. Nhaika? Zvino imi kana mukaona kuti usahwira wacho hunonetsa, chengetai mumwoyo menyu. Mweya hakunotoswera tichifara tichitandara, kuno tinofara izvo. Hakuna anomboswera kuita piyo piyo yekuda kutarisa kuti pamba pari kuitwei, ava pari kuitwei, ava pari kuitwei. Senge vangu vana ndakafundisa, handidi kubva pane vese varume vakura munoona. Hakuna. Hakuna wamunoona kunze kwemukova kwaakamira mune dzimwe dzimba uko. Muzvipfidze izvozvo zvekuda kupinda mudzimba dzevanhu muchida kuti dini, hazviitwi. Munhu rarama upenyu hwako basi. Muri kuzvinzwa mbuya? Imi zvamafambira kuno muchataura chichemo chenyu pano. Ini matare angu ndaguma. Muchataura chichemo chenyu nepandasiya, kana paripo pandasiya. Nguva yenyu yekubvunza. Ini ndandinoda kubvunza zvangu sekuru nezvedzimu riri pandiri. Ndandiri kuda kutwasanudzirwawo, handizive chakanaka nechakaipa chakaitwa pandiri. Kuti ndivewo munhu, kana riri dzimu kwaro, ndivewo munhu ane chiremerera chake. Kana zviri zvakaipa, ndibatsirwe, ndisunungurwe, ndirarame upenyu huri nani. Mwanangu, waita zvinhu zvakanaka. Kubatsirwa kwauri kukumbira neni ndinokudawo. Asi hatitangi takurapa zvemudzimu tisati takukumura zvinhu zvauri kusangana nazvo izvi. Ha, nekuti hatizozivi chatinopembedza rembei. Totanga takurapa iwe, uchinge wapona iwe, nesu nesu newe newe unenge wakuziva kuti ha ndadini ndapona. Neni ndakuona kuti waita sei wapona padambudziko rani rako, tochizotanga kugadzira kuti tione kuti mudzimu wacho uri papi. Ene handingoti ndinotoda mudzimu unozvikumira. Chero ndichiuona kudai mudzimu haisi mombe yedongoka inoti ini ndotanga kukuma ndiri pano ndaumba dongo rangu apa. Haiwa, mudzimu unoya wozvikumira kuti ndizoona chekupembedza zuva remangwana. Neniwo ndinofamba ndichiti aiwa ndakazvikona. Handizvei unobatsirikana. Chimwe chichemo? Chimwe chichemo changu chandiri kuchema ndechekura ndiri nhenda inongogara ichirwara musana, makumbo nemudumbu. Inoita kunge chibereko chabuda kunze sekuru. Musana unondikakata, mudumbu munorira ngoma zuva nezuva. Miya. Mudumbu here munorira ngoma? Chibereko chinorira ngoma ichi zvese ndatozvoringidza hangu arika netsvo dzako idzi dzese dzakaparara. Haiwa, ndakubatsira muzukuru. Sachemi, sachemi. Mune chimwe here chichemo? Kana Dambudziko randisumudza nhasi inyaya yehuroyi, ndorandisumudza nhasi nekuti ini pachezvangu ndakagara handina wandati ndamboitira utsinye kana kuti ndizive dzindi rehuroyi handirizivi. Asi chiri kundinetsa ndechekuti inini ndiri munhu akangoberekwawo mumusha mevarozvi, handiti ndaberekwa mumusha mevarozvi, ndine zita randakapiwa rambuya vangu. Mbuya vangu aive munhu aiita zvechivanhu asi ini handivazive mbuya, rizita rakaita zvekuchemedzwawo pandiri kuma-70s pandazoberekwawo inini. Ndiri munhu anogara aine bute nguva dzose, asi zvandinogara ndiine bute, ndikaonekwa ndichikweva bute ndinonzi ndakaipa, ndiri muroyi, hanzi mazuva ano kwakunamatwa. Ndakati regedzai ndibudewo zvangu kufamba nhanho dzekuti ndiende musango ndinokumbira, ndinonzi ndiri kuita zvakaipa zvakare, ndiri kudini, ndiri kuroya. Ndakada kuti aiwa chiregedzai ndipfugame ndinamate zviri kunzi ndozvechimanje manje, ndinonzi zvakare ndiri kunamatira vanhu, ndiri kuroya. Saka zvinhu zviri kundidya mwoyo kuti inini uroyi hwacho inini pachezvangu handina wandati ndabatira chakanaka chakaipa, asi ndiri munhu uya wekuti ndinongonengedzwa zvakaita sei zvakaipa. Kana paine chiripo pandiri chakatadzwa, chakabatwa, chakareswa, ndandichikumbira rubatsiro nekuti ndakakura ndiri mwana aingoenda kuchechi kuAnglican ndisingatombozivi zvese izvi zvematare, asi ndakatozozvizivawo nokukura. Saka mhaka yangu inini yandinoitirwa zvinhu izvi hazvisi kuitwa nevedzinza rangu, ndiri kuitirwa nevatorwa panzvimbo yandigere, ndo vanondinongedza kuti ndiri muroyi. Kana ndakada kunzi ndibike chikafu chekuti murume ndimupe, ndinonzi ndozomisira mushonga, asi murume ndagara naye 30 mukati memba ndichimubikira ndini. Kana ndakada kuti ndibate mutsvairo kunzi ndinzi nditsvaire, nditize nditsvaire mumba maanovata, ndinonzi hameno zvandinoda kuita. Kana ndakada kuti ndibate hembe dzake kuti ndidziwache, ndinonzi hameno zvandinoda kudini. Saka ini ndiri kurwadziwa nekuti zuva nezuva raMwari rega rega ndinorara ndichivhenekwa mumba mangu semavhenekero amakandiita nechichi, kunzi iye zvino vakurura hembe vakuvata, iye zvino apinduka, iye zvino atarisa mudenga. Upenyu here kana ndikafuga gumbeze? Kufuga gumbeze kwandakaita kumeso kwaive kwekuti ndaigara ndichinzwa vanhu ava vachitaura nezvangu. Saka ndinonzi kana ndafuga gumbeze hanzi anoroya akafuga gumbeze. Handizive kuti vanhu vanoroya vakafuga magumbeze here kumeso, asi kuchiedza uri mumba. Regai ndikubate mama, ndoda kuti tikabata nyaya tofamba nayo topedza. Ndoda kudzokera nemi pamati makapiwa zita rambuya. Mbuya vane zita ramakapiwa vanga ukama hwenyu vanga vari mbuya vekusaidhi kupi, kwababa here kana kuti kwaamai? Vanga vari mbuya vekusaidhi kwababa, mai vasekuru vangu, baba vakabereka baba vangu ndivo mbuya vacho. Ndanzwa muchiti futi kurarama kwavo vaizikanwa nemabasa eun'anga, ndizvozvo? Ichokwadi, ichokwadi. Ndiri kunzwa futi muri kutaura nhoroondo yekuti muri kunzi munoroya. Mukurarama kwamuri kuita imimi, ndanzwa muchiti makakurira maAnglican, maisaziva zvematare, asi makazotanga kuzviziva makura. Iko zvino makuraramawo muchiita zvematare zvoitwa nambuya here kana kuti? Kwete, handiite zvematare zvinoitwa nambuya, asi kuti zviri pandiri ndezvekuti bute iri kuti ndiripute handina kungoda bute, ndakaita zvekurotswa muhope kunzi gara nechi nebute iri. Ndiri munhu anongoputa bute chete pandiri, handina wandakambocherera dzinde remushonga kana wandakambopa kuti ndinokurapa chakati, hapana. Ndanzwa muchiti makaita zvekurota kunzi tanga kushandisa bute iri. Muhope idzodzo aikuudzai mashoko iwayo ekuti shandisa bute, gara nebute ndiani? Ndingade kuti nditaure vanhu vandakaona muhope umu vaiva vanhu vakare vaiva nenhembe kuno vasina kusimira kumusoro. Saka kuti nditi ndingazive kuti ndanani handingazivi, nekuti sekuru vangu vakandipa zita iri vanoti ndakaita zvekuchemedzwa kuti ndipiwe zita randiinaro, vaiva vakabarwa gore ra1908. Saka kuti ndizive kuti vanhu vacho ndanani ini handivadiniwo, handingavazivi. Makazoziva sei kuti bute randanzi shandisa ndeiri? Nekuti ndoziva kuti bute rine mhando, kune rinonzi bute rematare, kuita mamwewo andisingatozive, asi kuziva kwandoita bute rine mhando. Imimi renyu ramunoshandisa ibute ripi? Ndinoshandisa rematare, asi kana ndichinge ndichirwara ndinonotenga bute rehondo ndorandinogeza. Makaziva sei kuti iri ndo randanzi tanga kushandisa? Ndakapiwa muhope ndakavata. Ndiri kunzwisisa kuti makaripiwa. Chandiri kureva ndechekuti kuti muzopatsanura kuti iri nderematare, iri nderehondo kuhope, makazviziva sei? Izvo ndakazozivawo ndaenda hangu mumadzisahwira, kwete kuti ndega, ndakazozivawo ndaenda mumadzisahwira. Eh. Right. Maenda kumadzisahwira mama e, ndofunga makabva manopatsanurirwa ka hope dziya dziya ndizvozvo? Handina kupatsanurwa hope, asi kuti ndiri munhu wekuti ndakasvika mumatare ndinongonzi muchembere. Nemhaka yei? Inini handizive zvakaitika pandiri ndiri mwana mudiki. Sekuru vangu vanoti ndakachemedzwa zita ramai vavo, ndokubva ndashongedzwa nehembe yavakandisonera, jira rehembe dema randinonzi ndakapfeka kusvika ndakura. Idzi dzaive nhoroondo dzandanga ndakuudzwa namai vangu. Inini pache zvangu zvimwe handingadini, handizivi. Saka ndakura kudaro, sekuru vangu vaingonditi mai vangu, baba vangu vaingonditi mbuya vedu. Ndo makuriro andakadini, andakangoitawo. Kuti inini semunhu asingazivo zvematare, sekuru vangu vaive mufundisi. Ndakatozoti ndaroorwa ndopandakatanga kurwara, ndapindirwa mumba nemunhu akaipa usiku. Ndopandakatanga kuzoziva kuti ndiri munhu ane chinyi, ane chivanhu paari, asi handina chandakaita. Ndoda kudzokera, I think tese tichiri mugwara rimwe chete mama. Ndoda kudzokera pamadzisahwira. Pamakaenda kumadzisahwira vachikutsanangurirai imimi vaiti chii? Pandakaenda kumadzisahwira vainditi muchembere. Muri muchinyi, muri muchembere, ndo zvamuri, asi munofanira kuti mubatsirwewo kuti chiri pamuri chiitwasanuke, zvive negwara, zvive zvakanaka. Ndakaona kuti zvandiremera. Ndakamboenda kumasowe kunonamata. Ndichienda kunonamata kumasowe ndaingotaurwa kunzi, mai, dai matanga mapedza chikamu chenyu chechivanhu, mozoya modini, monamata zvenyu, zvinhu zvinokunakirai. Tiri ipapo, ndanzwa muchiti zviri pamuri. Pavaitsanangura vachikuudzai kuti zviri pamuri zvinoda kuti zvigadzirwe, kana kuti zvisimbiswe, ndo shona yavanoshandisa kakuchivanhu, vaiti zvii zviri pamuri? Vaiti ndine chikaranga chiri pandiri. Ndine chikaranga chinoda kuturuka, chinoda kugadzirwa, asi handina anokwanisa kundigadzirira. Saka mabva ipapo, ndanzwa, handisati ndauda kupinda kumasowe kwamakutsanangura, maudzwa kunzi mune chivanhu chiri pamusoro penyu, handiti? Makazoita sei kubva ipapo maererano nekugadzirisa chivanhu tisati tasvika kumasowe? Ndinoda kutaura chokwadi, handina chandakaita nekuti handina wandaikwanisa kumira naye. Baba vangu vakashaya, sekuru vacho vakandipa zita iro vakadini futi, vakashaya. Saka handina munhu wandaikwanisa kuti ndimire naye kuti ndigadzirise zvinhu. Ndakangogumirawo ipapo. Ndiri munhu wekuti ndinongogarawo ndingozviti muchembere, ndakazvigarira pamusha. Ko hama hamuna here? Vanin'ina, vana sisi, vana tete, hanzvadzi vanokwanisa kukubatsirai? Hama ndinadzo, asi chinonetsa ndechekuti kuti vamire vandibatsire dambudziko rangu iri, vanoita sei, vanoita rudo asi vozodzoka kumashure. Saka kuti nditi pane anganyatsomira kuti nditi angandimirire, pamwe kuda ndikataura nemunin'ina wangu, asi mwana wako amainini, mwana wababa wangu, mwana wastep mother. Aiwa, asi baba ndevamwe chete? Baba vamwe chete, hongu. Munin'ina wangu iyeye pamwe ndiye angatondinzwa nekuti hapana asingazivi nezvezita. Taura kuti muri ropa rimwe chete. Tiri ropa rimwe chete, hongu. Tinoda kukudzorerai panhau yekumadzisahwira. Imimi maizosumuka sei muchienda mega kumadzisahwira pasina veukama? Ndaisumuka nekurwara. Ndiri kupanzwa ipapo mama. Ndoda kudzoka panyaya yeshona yamatsanangura iyeye. Maenda kumadzisahwira, maudzwa kunzi mune chivanhu chiri pamuri, handiti? Kuziva kwandinoita inini, panogadzirwa nhau dzechivanhu hamuende mega, panoda veukama. Ndosaka ndatanga ndabvunza kuti ko ana tete, ana baba, hanzvadzi vanga vari kupi? Matoudzwa kunzi mune chivanhu, nei maizotenderera kumadzisahwira muchifamba mega? Ndaitenderera madzisahwira ndisingaende kunogadzirwa, asi ndichinotsvaga kupona nokuti marwariro acho anoita mamwe marwaro ekuti haanzwisisike. Saka ndaienda ndichinotsvaga rubatsiro, ndobva ndasvika ndotovanzi, "Ah, apa pane chinyi, pane muchembere." Hanzvadzi yangu yakamboda kumira neni, ezvino akaparara, akaparara. Akamboinge achida kuedza kumira neni, mwana wababa wangu mukomana, akaparara hako, hapachisina. Saka ndangomirawo ndiri mumwe chete saizvozvi. Baba vangu namai vangu vakangobaro inini, ndobva wandise baba, ndobva wazonoroora muimba kusvika baba vakaparara, mai havakaparara, tangosara tiri vana. Alright, ngatidzokei panhau dzebute. Saka kubva zuva ramatanga kushandisa bute, pane zvachinja here mukati mekurarama kwenyu sekuti matsanangura mukati bute ndaripiwa kuhope? Hongu. Ndinogona kuti kana kuti ndichirwara zviya zviya ndikatora mafembo angu ndikakweva kana kunoageza kana kuanwa ndinonzwa muviri wangu ndichisimba ndototi ndapora. Eh. Ko hope dzichiri kuuya here kana kuti? Hope ndairota zvekuti kana vemudzinza mangu vaitoziva kuti ndinorota zvekuti zvandatorota hazvisi zvekunyepa. Asi nenhau yezvidhivhidhi zvaakuitwa iye zvino ndiri mumba mangu ndiri kubvutirwa hope pakuti ndogona kutorota kana kuti ndiri pagomo ndichiita zvandiri kuita. Unonzwa vari panze vaiva kutaura tira kunotsvaga paanga ari tsime iro raari kuchera mvura kana kuti gomo kuti ndizive kuti vanozvifambisa sei handiziviwo. Ndinobvutirwa hope ndakavata. Ndinotorerwa hope asi ndinorota, ndiri muroti zveshuwa. Zvese izvozvozvo eh, ndiri kukunzwai eh, mama Maitondi muri kutoona kuti pane dambudziko riri kuitika handiti imimi mamuri kufamba muri kuudzwa kunzi mune chivanhu chiri pamuri Handiti zvanga zvisina kukukosherai here e, sekutsanangura kwamaita kuti mune munin'ina wenyu wamunogona kusumudza motaura naye motsvaga kuti chivanhu chacho chiri pamuri chii kana chichida kugadziriswa chobva chaita se chagadziriswa zvichida pamwe futi ndokuri kubva nedambudziko Ichokwadi zvinogona zvino tinogona kutaura sekudaro but nhau inonetsa ndeye mashereni Ndosaka mandiona ndandauya kuno kuti kana zvichibvira zviri pajekerera kudai paruzhinji rweZimbabwe handitika anokwanisa kundibatsira zvandiri nguva yandiri kupfekedzwa handizivi kana iripo ndakapfekedzwa nemunhu kana ndakatemerwa nyora ndisunungurwe ndichene nekuti kana nevana vangu vakutondiona semuipi vana vandakabereka saka ndiri kutsvaga kuchenurwa kuti ndive munhu akachena pamberi pevana vangu nemhuri yangu ndikwanisewo kurera vana vangu nenzira yakanaka kana pasina kunzi aiwa muchembere eizita asi muchembere haarapa hadi asi ndasunungurwa ndikwanisewo kugara munharaunda nevanhu zvakanaka kwete kuti zuva nezuva ndinorara ndakarindirwa ngehuku yakarindira mazai ndakadongorerwa kudai ari kuita sei Ndoda kukubatai ipapo mama. E, patatanga kutaura manditsanangurira mukati muri kugara pamba pamwe chete e, nababa vanova murume wenyu nevana venyu 5 mumwe chete akawanikwa saka totiko zvino mune 4 pamba asi kugara kwamuri kuita nababa e, kunyange hazvo manga mane 30 years makaroorana handiti pari zvino hamusi kufambidzana ndizvozvo eh, dambudziko harizi iro reshona here yamuri kutaura kuti mune chikaranga chiri pamuri chazoita kuti munetsane nababa zvekuti musaonane imi muchigara pamba imwe chete zvakonzeresa kuparadzana kwenyu e, chii titangire ipapa ndiri kuzvinzwa chagara chiri ipapa ndechekuti chikaranga ndichibva ndichiroorwa mm. changa chingoripo Hachina kumbobvira chabva, hachina kutanga nhasi ka ndakura ndane 54 years. Chakagara chiripo kusvika ndizvare vana vangu ava. Handiti? Baba vachitoziva. Dzimweni dzenguva ndiye aitondiigira bute kuti ah muchembere ndakuigire chinyi? Asi pakazongopinda zvakapinda. Handiti takatadza kuwirirana. Kuti ndichifambidzane nemurume uyu, murume uyu Zvakaramba. Akatanga kusuduruka pandiri. Akatanga kunditi ndiri muipi ndini. Akati ndiri muroyi, ndirida kumuuraya. Ndikati handei tinonzwa kwawakaudzwa zvinhu izvi. Akaramba. Murume akatanga kuti chikafu chepamba pangu haachadi. Murume uyu akatanga kusuduruka muvana vake. Murume uyu akatanga kusuduruka mukati memba yake achiti zvionerei mega pamba patinenge tigere ini nevana vangu. Tikaitawo tumadhora dhora takati ah alright pada kugadziriswa ichi todini togadzirisa asi iye aripo kusvika zvakasvika pakuti munin'ina wangu hama dzangu vakarwadziwa vakati ah sisi mararamiro amuri kuita ari kutirwadza kupera kudai kana muine passport chitangewo zvinoita vamwe vakadzi muchinohodha muchitengesa zvechokwadi ndakaita saizvozvo asi murume akandirambidza akati gara pai pamba akandipindura akanditaurira muromo kuti ukaramba uchienda ikoko uchabva kumba kwabereki vako kana kuti uchanokuduburwa uri mberi ikoko ndozvaakanditaurira ndichibva ndaregedza kuenda kunohodha pandagara kubva ipapo kugara kwacho ndichibva ndaona kwekunguya ndichitukwa ndichirohwa ndichishungurudzwa inini zvimwe zvinhu ndandisingaburitsire vana pachena sendaiti ndezvangu zvemubhedhuru asi Ndakasumuka ndega handiti ndega kwete kuti murume akanditandanisa ndakasumuka ndega nekurwadziwa nemararamiro andaita ndakafunga kuti regedza ndinozviraramira ndiri ndega asi kuzodzoka kwangu pamba apa ndakadzoka through vana. Vana ndo vakaramba vachichema kuti mama, kusumuka kwamaita mwana wangu andiri kutaura 15 years anga akupinda mba usiku ari grade 7 akupiwa fodya achiputa. Muri kunzwa vasikana ava vaitaura kuti baba vangotiti kana muchida mari munongokiya do munohasela kumashops. Saka ndo zvinhu zvakaita kuti ndidzoke pamba kuti ndiuye ndivhumbamire vana vangu. Ndakabva pamba pemwedzi miiri. Saka murume akanditaurira akati pa2 months dzawanga usingagari pano kukoti une zvawanga uchiita nevamwe varume, saka inini handichada nezvani nezvako. Ndakati aiwa, hazvina kuipa, ini ndinogara zvangu muimba yevana vangu vasikana, iye anorara zvake mubhedhuru ratairara, ini ndinorara mumba mevana vasikana nevasikana. Mama Itondi, kubva pamatanga kutaura, matanga kutaura muchiti ndinongozvigarira hangu pamba, ndichizviti ndiri chi machembere, ndizvozvo? Hongu, ndinongozviita hangu muchembere ndakagara pamba. Kana ndakaenda kumba vanongonditi muchembere asvika, asi ndine nhano dzandinombotora zvangu dzimwe nguva kuti ndiraramise mhuri yangu, ndichifamba hangu ndichiti ndakanohodha kumupedza namo zvihembe. Ndinofamba hangu ndichitenderera ndichitengesa, ndakawanawo dhora ndoyanjiraramisa vana vangu, nokuti murume wangu akanditi vana ava taakuchengeta pakati nepakati, ini ndakasadhora iwewe wese udhora kuti tichengete vana ava, handichakuchengetai semhuri. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.